Solo nyaya ukuthi uya kudala utsanangule wakabatwa wakarara nambuya va fortunate Phineas chinwa chimini. Fortunate Phineas. Andi ndizvo here zvakwe pamberi pachangamiri makuna waita munyika yawo otaura kuti handina mbudzi yenyu taura mazwi anokuremi musha kuri kuitambira ndozvekutaurwa nomutongi zvinoda kuda pamuromo gadzira kora yako kuti we pano mhosva munyika maamadziva yakaino makuna asi wabva kumba wakapiwa samoni rini wewe zvatwo kusvika nhasi uri kuya pamberi apa kuti mbudzi yachangamiri handina iwe uri kuda kutongwa here kuda kuyananiswa here uri kutambira mhosva yako here kana kuti kupikisa kuchi chatadza kuti uve nembudzi yachangamiri wamhanya kusvika papi wadibenefiteza chekuti changamiri nindawana fertilizer ishungu dzangu chokwadi mhosva yangu ndigadziriso izvi ndinakii wangati kubvunza tati mbudzi yedara una mbudzi tumwe mudarana chataura chokwadi panyaya ndauya nayo maivani pasiri simuka chamwa mudarino achangamire Madziva chataura chokwadi kana ndauya nayo warenga vanikomborera gara pasi uombe pinda munyama kunzvi pamusoro yechangamire ndiyabuda panza nemwana ari kuchema adzimai pane mumwana uchapupu here umbo abva nyaya iri apa hamuna adzimai papuwe saka hauna baba une madzimai Baba vadoti kudzimama dzinooneka chitenda nyaya yako saka nhasi waona zvakakodzera kuti adzimai ako ndiraiti baba vako vateerere nyaya iyi baba vako ndizvo hauone here kuti unongochipa mhosva muroora kuna atezvara wake pakatongwa mwana wavo iye ndanga akamira kuita baba iwe hama dzako unadzo wakatosvitsa mashoko here kuti mhosva yandakapara vakati kudii sunungurwa yangu indete bo right famba tu pamusoro yedati pamusoro yechangamire ndaunza adzimai vemunhu vari upi vanga vakagara pa hamusi kuzoda kuzotaura here munomu nekuti kuva mumenyu kwenyu munomu hachakubvumirai kutaura munonzana endai panze pamusoro yechangamire ndaunza kagwambu Davidson pamberi penyu unogara muruwari kwachihure munyika yemu. Davidson akaita chimina chakaipisisa mushure mokudanana naFortunate Phineas anova vambuya vake, mukadzi wake ari kubva musumuka, amai vake ndo atete vane vaFortunate. Pari zvino vatova nenhumbu, saka ndo zvandati changamire muswatudzike mazaya kuitika munyika menyu muita here. iwe ane nhumbu ndiani naye Fortunate ambuya vangu ndo vane nhumbu yako ndati pindura mubvunzo wangu yako unobvumirana nazvo chatinoda pano pamberi pachangamiri kupeta muramba uri munyoro kuti changamiri vatarisane nemwana wavo kupikisa pamberi pachangamiri zvinoreva kuti uri mbiri misikagadziriki
zvanzi vambuya vakuona pamini iuri kuti hungu pako here wakapambuya pamini uchadaira wanyarira wati wakapambuya pamini embera changamire kunyika zvinokukura kwawaita kusvika kune kwawakambonzwawo here vakuwasha vachipa anambuya pamini Alright. Titsanangurira wakadanana sei nambo? Ombera ava ndo vada kunzwa nyaya. Ndakatanga gore rapera muna April mwezi wa 3. Ndikatadana. Yaye ndo yangu netsa nosiyana vakabadana. Inipandaidanana nambo yakanditi vabereka wavaiziva. Vabereki vambuya vaiziva kuti utodanana nambo. Vaiziva kwaziko kuendaenda kukuta chikafu mbavavo. asi iwe waiziva zvekudanana nambo tindwana neyo kuva vatongi peunguva asi waiziva zvakuti kudanana nambuya nai uchienda zvakudya chikafu kwekuya natezvera kurekwa ndiza zvakuti uya kudya muriwo ukama wachepa kungosati wanyatsa kujekesa. Alright. Saka wazounzwa kuti wachekesa manje ukazozunzwa kuti ukanyenga mbuya wati makambotaura mukambonzisiyana semakahamba muchiita sei makandiita sei nyaya yange yazikana mukadzi wangu kuti chii kuti ndokufambidzana naye aiwa usasiye izwi rachoga asi fortunate Phineas ga ndiani wako mukadzi wako angaziva kuti udanani Ndobva ati kuti kana asumuka ndobva anoenda pamakomo obva vataurira kuti ndozvikuita mwana wenyu. Iwe ndobva warega wakabva wanakigwa chaizvo nambuya zvekuti hawasiye nokuti matauriro auri kuita tikuona sekuti tichobva muno mudare kuenda kunoita keroni nambuya wakandakasikwa mbuya wakanyanyonzwei pavari aiwa iwe uri kuseka isati sikuseka bhozi munyika medu ndianonzi makuna kuna munyika chisioneke hachisioneke kuti unonyenga mbuya wapamimba kwete munyika medu chete kunyika kwako kwawakabva unobva kupi kunorarwa nambuya unobva kupi pati ukunyangadza nyika yanzou zvakanaka daidzayambuya zvipinza pane pausinopinzwa hanzi zvakambofamba sei kuti uzodanana nambo kumba kwako vaitoshandira iwewe mukushanda ndobva wavafimba ndobva yavati ndiri kudawo taura chaizvo vairamba vachiti hazviite nekuda kwekuti chii vakapotanga vakati inasukuda nyadzidzi vakangosiya tangazovabvunza fundi vati hazvinoita vatakavasikudana wakatovakurura kurugwa ndiwe manje mvura inganayi koji yacho ukaikowa zvikadii gore iroro saka waitochekera nambuya ndezvemishonga ndezveimba ndanyatsotaurira hauna mushonga bhodzi mama tsotsika pamwe ngokaenda kunanga kwakazenga urare nambuya ndokuti unyatsokuhwa fodya vari kupa mbuya vakasike dare rinokumbirwa zita renyu rakakwana mune makore mangani 17 simukaitioni simudzai ruoko rwerudyi mudare rino ramambo Madziva tichataura chokwadi panhau yandauya kunofakaza Mwari ngavanikomborere garai pasi mombe Naya mai
Pano kagara pano munozera. Muzawa. Anzi chichenyu unovatongi. Dzokera nakuzwa. Mukomeni. Makarona nani? Mbakana swala su. Makatoro wani su. Iwo ngasumba lini? Umwe ukama unoziva uri pakati naJackson ndiri. Ya nawo kama anozi. Okonyo ari mwe. Wani? Iwa achinya. Kawachi wakati. Indo gari basa. Ndokutizirwa. Ndabadize vambuya ngoko. Ushachitsikwa ndokazi. Chiva mhoresa tinzi. Right, maita zvakanaka. Mataira pa mhoresa. Ati kudipa mhoresa. Taurisa Nzwe. Ati makadikwa mai. mukatamba ani kurauti mazviziva kuti chii mutarani chii Amai musanyepedze kuzungaira manzwa. chenyu Apa imi muruti ndakatotizira nezuro. mune pamiri pake Imi maenzerwa nemukuwasha. Chichi kuitika munomborasika pfungwe. Mashaya varume here kusunurira mukuwasha. Aina fuzo tukwasha. sumukai futi ndione ukama wenyu umwe sumukai Sumukai. adhiya wafoka sezva munoita Itai zvamaita pepe mutu. Aparita mutanyara pa. Muchironga ni pamira. pamai panina pamiri zvamaita handei Chai zvamaita pakaita pambiri. Iwe kugumbatira mbuya. ndiyo nyika yatigerei tine kwatiri kuendera kana zvakadai iwewe tine kwatiri kuendera abva kuombera mai apa ari kutokiyisa muromo Kutopfunda muromo kugadzirira kutsoda. baba wemunhu warubi yaya makadii baba tiri nani manzwa chipomerwa chauya apa mwana mamunzwa zvataura hanzi zvese zvasvika pakuitika nokuti ndaandisingazivi kuti mukuwasha muri kufambidzana zvakanaka here nemukuwasha wenyu chii muzukuru anotora amai vake saka muri kuti mwana wenyu anga asingazive kuti mwana kwari vanozviziva zvavo misikanzwa chete Imamai. Madima msingazivi kuti mukuwasha. Ava chii cheniwo? Manzwa zvavataura? Vati kudi? Vaiti mazviziva misikanzwa. pati pavanhu vese nekuwanda kwavakaita munonoita misikanzwa manje nemukuwasha muri kuzvionawo sei Kunyangara kwacho moita misikanzwa kusvika pakupuhwa mimba. uyu mwana ari musana ndewani Uraipa kwa mwana mai. Ndewenyere mwana uyu. Taurai baba abaruda zita rake. Oh, ndewenyu mwana uyu.
ari kumusana Mbarash. ane makore mangani pamwana wama kutoitira mimba nemukuwasha kotoyamwira nenyaya yekuti muda mukuwasha Nyaya yacho handiti munoiona. Vana vanofanira kuenda kuwanano vabva mukaka pai pamunhu. Upenyu hwako kufamba mwana maona wawe kungonobondera chete nekuda kuti zvinhu zvakavhiringiwa pai pakutanga. Akaenda kuwanano achiri chii mudiki. Zvinova zvatisiri kuda izvozvo. Hakuna haachatoziva nekuda kwezvaakaraidza ari mwana chii mudiki. Shamana, hapana nimambo Madziva pandingakuregerere uchiita uyu mudzimai wako munyika mangu ndakakutarisa. Zvamakaita makaitisa asi izvozvo zvine mutongo wazvo. Ichi ndo chinzi west chimina. Mwanangu, hapana pandingada kuti unogara nemwana wako munyika muno mamambo Madziva ini ndakakutarisa. Kwawanga watizira uko zvatokuva kutaura kwandiri kuita iko kuno. Wandinzwisisa? Chiripo uri kudzoka kumba kwababa. Wandinzwisisa? Unokura wozoroorwa wane 18 years kwete nemwana wako. Wanzozontaura zvanzwikwa urinzi wamaitawo ndiwo unoripwa. Handina chandanzwa ati chii mwanangu? Baba uzase mwamu vakandiri kuti munhu ngabve kukoka paari ngaende murume wake. Baba wemunhu kumurume wake upi? Kumurume wake uyu? kumwana. Ndoto vakataura ina singazivi ndinokanzwa kuti uyu mukoma vakalora teto wavo. Tukumana. Wako uyo vakalora teto wavo. Zvakaoma. Baba ndimi makatoti aende kako. Zvakatotepera umo zvavaifona vachitaurirana unotenda kwavakaita uhu vachizotikumbira foni yangu kudzimai vakachitaura ndaitoramba foniyo uyo muzukuru aitepe akarekodha zvirimo mufoni zvakarekodhiwa Muchiramba. Amai, kana mukatotaura zvamukuda kutaura hazichinje teererai. Amai. Muri kumbogara kupi ini? Baba wenyangu kuti muye mutombwe nekuti mamine akabva kumasabhuku akutaura kumamatizi. Saka baba wenyangu kuti muye kupi? Amai vazviziva kwakandiri, amai vaikuziva kwakandiri. Teererai. Baba wenyangu achiti handiyo kunokumirirai. Vakaita kuti muye pamberi pamangu. Tokupai mutombo wenyu. Amaminetsa pakanyorwa maminetsa nasabhuku chihura avo vanga vatiza. Saka kuti zakamuteererai. Amai nyara imani. Saka mutizosunurwa nemakuwasha. Oza mna Nekuti pamurikuwa kungwana musukungwana. Muda kuzongwara tasvika patasvika maane mimba. Kushaya izvozvo zera rako richakasiya. Piwa nguva yekuti ukure. Wanzwisisa? Kunonoitika mistake futi seyavarara. Wanzakututaura? Kuwadi kumutataadzikama akabva mundani manje. Zvazvakaita munhu ukamhanya stereki mufamba wakakura unomboitawo nguva yekutura mafemu wombozorora wozosimudzira. ende kutotaura wakadzima kuti baba akadai baba vako Wototiradza kushaya. pikicha yehunhu wako pamberi patakamereswa. Zvana shamari. Iwe ndapedza neke. Ndati ausuzogara nemunhu ndakutarisa. Tatoisa ganhu unopapi ipa. Ukama hwetukoshezi. Wandinzwisisa?
iye nyaya yekutura nokutisikatorwa vanhu vari kure nekure ndeni tisvitsa batasvika azazanzao pamusoro pezvo zvichavaita chimira munyika mako wandinzwisisa hapana munhu akambonokukura mbuya ake ikamurega watozitaura saka pane mombe mbiri dzechimina wani yacho inoitwa masadza mawaitira chimina imwe inoiva machangamira pamusoro pezvo mwana wavaridzi watomupa pamiri wandinzwisisa hapana pamucharoorana pane mombe mbiri dzemadhameji dzawaita pamwana upi wandinzwisisa saa mombe dzavo dzaangani baba anobhadhira maseductional damages emombe 2 then mhosva yangu yapavhiringa mombe mbiri 1 kunachangamire 1 inoitwa masadza ichenyurisa nzvimbo yaasvibisa zvanzwikwa maita mukadzi ndati ngaende kumba aiwa tatopedza izvi zvandataura ndati mwana chengetai kumba baba mandinzwisisa zera richakasiya ndinzwisisei handitika saka muchengetei stereke havasi vana vese vachatinzwa handizvozvo uku kwanganzi komumaa hatisikuda kuzvinzwa ngaachengetwe ambosvika pa8 inozotsvaka anomuroora asiri upi mwana wake wanzochangamire vakurovedzera isati chakanakana vataura vakurovedzera changamire ukadzokerera futi kokwevoga basa rako una makore mangalini uri kutoabhusa mwana andinzwisisa kana wanzoshungustereki saka zvichembere zviri kuhobhoka chiracha zvinoenderana newe zvima 27-25 years zvisina kufamba newe futi kwete kumhanyirira anoadika